Hoi zvenyu vadiwa vatariri, zita rangu ndinoitwa Fengwesere nchikuchingamidzai paSly Media TV. Muzuva ranhasi tine nyaya inogona kunge iri kusangana nemhuri dzakawanda. Ndinovimba nekunetsa kuri kuita zvinhu mukati meno nyika. Tinobuda tichienda tichinoshava kune dzimwe nyika, asi patinobuda apa tinosangana nematambudziko akawanda akasiyana-siyana. Tikatarisa zvakaita unana South Africa tosangana nemaxenophobic attacks nemamwewo matambudziko akangodaro-daro. Nhasi tine mhuri yatinayo yanga ichiraramawo semhuri vari kuSouth Africa, asi mumwe wavo akazoshayikira kunyika iyi. Asi chaakunetsa mumhuri umu ndechekuti pamazuva aakashayika ndo mazuva futi aakuwanikwa achishayika vamwe vemumhuri umumu. Saka mhuri iyi inonzi kwaGobedi. Ndina sisi vandinawo vanonzi Agnes Gobedi. Ndichavapa mukana wekuti vatitsanangurire kuti dambudziko ravari kumbosangana naro semhuri rakamira sei. Makasimba here sisi? Tiripo makadii Mukoma? Aiwa, nani zvangu. Ndoda kuti mutsanangure kubva pakanyatsotangira dambudziko kuti chii chiri kumboitika mumusha menyu. Inini pakatangira dambudziko pandinoona hangu ini ndepekuti pakashayika mai vangu. Inini mai vangu vanga kuti vabereki vangu vese vaibva kuMalawi ndokumusha kwedu. So vakangosimuka vachienda sekunge munhu ari kunovhizita kungonoonawo kunoonawo hama dzavo dzavakasiya kumusha. It was 1994 muna April. Panguva iyoyo ndiri grade 4. Vakatobuda vari right. Patazongonzwa tara kunga kusina mafoni, tasina kuti mafoni. Vakati kunyora telegram later iyi ndokuti mai vashayika. Vanga vaenda neimwe hanzvadzi yangu, third born imba medu. So kufa kwavakaita hatinambozwa kuti chii chakaitika. Vakangovigwa kuti baba vangu pavakasvika nemi mukoma wangu vakatosvika vaita sei vatoviga kudhara. Ndobva tazorezwa nababa kusvika ndisvika 2009 pavakashayika, asi munhu akatanga kushayika ihanzvadzi yangu wa76. Iye akanga achirwarawo hwakewo. Ngotiwo Mwari vakaita kuda kwavo. Kuna baba yange yaold age, koza wangu wangu kuma77 years. Pavazoshayika muna October. Ndobva ndanda kutogara South. Ndobva ndatouya ndikavachema tikavaviga. Ndobva ndadzokera. Ndobva pazotera hanzvadzi yangu akashayika kumashure wandotidzana akashayika. Akabva anotora mwana wehanzvadzi yangu first born imba medu. It was 2010. Patanga kugara naye kuSouth. Takagara naye kuSouth kusvika last year muna August. Munhu wekuti aita zvokugadzira motikari. Zvimwe hazvo handizivi. Munoziva vakomana. So pari kunzi aita zvokusvipa kana motikari. Sometimes pane kopa inobuda pamotikari achipisa ari paseri pemupemba yavo. Zvokuti pacho panga ari nepolisi yakangouya yakangopinda kuseri panga ari kati atamusunga. Sevanhu vanongodawo mari. Ndobva vamusunga. Watotifonera iye akatoti tete ndikuda mari achitara kurime mukoma wangu ari kuSouth. Ndibhadharirewo mari ndibude. Hazvitoti ndizi ndirare muno nhasi. Ndikatomboenda ndakati aiwa dai wangorara kuzadza tokuma11. Pacho pakufamba kuenda police station pane kachikamufambo mbichana. Ende kuside kwedu mazono vanhu varongota sei vanongourayiwa. Kati wadi kungota sei wadi kungorara tese tozoya mangwana tese tokubhadharira mari ichi yefine ichi. Mapolisi akati alright rekedza tiuye tizotora mari. Polisi ikauya zveshuwa kuma11 yakasvika ma11. Vakatovapa 1200 yekuti vanobuda sei vanobuditsa. Tikati wakumira kati asi mimi dai makusambobudisa mangomusiya chi arare ikoko. Ndozvandakati vaudza muprista akati aita zvisingaiti. Ndikati kana aita zvisingaiti madi kungomusunga kana kumudhipoti. Tikanzi hazviite kuti daro munhu wandoziva kudidi ichi. Saka ndikati alright patatova mari kati please mumusvitse pagedhi. Ende zvino polisi yakasvika ikamudropa chi pagedhi. Singazoziva zvakazoitika kuti pamba pacho panga pane funeral. Pane mukadzi aigarawo pamba ipapo aiti murume wacho aive shamwari yake akasungunuka mwana ndobva ashayika. So vanhu obvious vanotorara late. Chinzi akatozonorara zvemumatutu ndobva akanorara. So pakurara paipai takazongofonerwa. It was around past 6. Chinzi uyai izvezvi 6 dzemakuseni. Vangoti uyai izvezvi kutange because vaimudedza kuti big man. But it's like they showed big man. Mukoma wangu havamhanya nemumwe wacho akagara po waenda. Ini ndakatongota feeling yokuti munhu anenge pasisina. Vachisvikawo zveshuwa because padhuze bhasikuri nekutongara musame kasi kutora wese musame location.
ndobva vatotora uber vaenda vawasvika vakatoona panze pakazara vanhu unotongoona apa pasisina vachipinda kumba kwake imba yakanga iri kupedzisira dhoo rakatovharwa akura soko utongona ropa munhu akasvubva akarara pamubhedha akatorara pamubhedha zvokuti even nanhasi hatizoti ndani akamuraya kana even polisi havamboita follow up iwo wakasaenda avauya vambokubvunzawo saka tangotoedza tisiyane nazvo nekutyawo nokuda kuzviprotectawo kuti unongosingazoti munhu akamuraya ndiani but asi patangogarawo tikambotriangofambawo kwatakafambawo vanhu vanenge vachingoti haana kuzorora mweya wake hauna kuzorora asi kuti vazonyatsa kugadzirira zvinhu kuti zviite hapana ari kumbogadzira zvinhu zvichiita kuti hazama handidi kunyepa so last year this year muna March pane imwe hanzvadzi yangu mukuru kwandiri akangotanga ngoro akadonha aita zvekutengesa kumupedza nhamo zvokuti shamwari dzake dzakatomufunga kuti afa madonhero akaita iye akazoshayikawo imweni zvawakazongoitawo wakaenda vamuka vamunza kumba ndobvaendeswa pahospital paMarare hospital achirapwa zvikanzi idoro wanza but anga kuchainga kuti asi apenga achingotaura zvisinganzwisike nandisipa zvangu mwangu aripo mukoma wangu nemwana wasisi wangu ndovakazviona dzimwe hanzvadzi dzangu kuti izvezvi achiri kutohila asati anyatsopora kana makumbo akanotomurwadza so ndio madambudziko atiri kusangana nawo then uyu manje azoshayika apa ndozvaakangoita kuti munhu anga akatosips manje iye wese haangasina kana paimbokumbula kuti panomurwadza of course munhu unogona kuita mabp asi uchase uchicontrola health yako takazongotsva kuti munhu aita se adonha kuti kudonha kwakaita akabva stroke ipapo same time achibva aendeswa pa24 hour yakati ayo zvekutoda hospital izvi ndobva aiswa pahospital avangogarawo zvemadays akagara dzimwe dzenguva ndakatombotaura naye ndiri kusouth video call akati ndiri kurwara but angasanyasogona kutaura nekuti semunhu anga stroke akoti akastrokera kuleft side mara vaangotongawo musi wa28 after 6 days wagore and 6 days uyo ashayika mwana wendzodzi yangu ndobva akavhatirawo so haina handichaziva kuti chichikuitika kuti pakungoitika zvinhu zvisinganzwisisiki ndikudzorerai kumashure saka muri kutsanangura kuti matainzi big man pamakamubhadharira kuti abude usiku hwacho ndo akamuka achipfurwa achitoshaya that same morning akatopfurwa isu hatinatoti takangotaura naye pafoni yemuprisa iye akafona kuti ndine zvokurongoza kuti uzive kuti munhu wako izvi ari macells vafonerwa neprisa zvikanzi vapei mari maprisa aya vatavapa mari tavapa mari ndobva vanomubhadharira ndobva vamuperekedza kumba vatafonera musikana aigara mapavo zvicho akatoti asvika bcause anga nemota imwe yasisi vangu yanga nayo ikoko ndiaigara nemota iyo aishandisa kuti uber plus aiigadzira inga ine problem ainga ari munhu wandaita anga ari mechanics aigadzira so isu takazongofonerwa mangwana makuseni same musikana wandoti tungoshanda kusaidi mwechita akanditi uyai kumba its like they shot big man so vakaenda ndive musisi wangu vakagara apa nemumwe ari kusouth vachisvika vatongoona chifanza chisi chakangozara vanhu vachitoradza kuti munhu hapasisina isaka tozongopinda uchiona munhu utotoona kuti munhu atofa kosi pakazara ropa angoshudwa akarara ipapo girlfriend yacho yakatogara panze chitochema angati nebullet apa neapa ko muchitaura nayo girlfriend yabig man iyi haana here waanofungidzira kana kuti vakambenge vanetsana kumashure kana kuti zvakazokonzeresa kuti vamupfure kana kuti ndoti kana kuti zvakamboita kuti asungwe pamwe munhu akanga atomurongera kuti apinde mukati but since abuda mukati kwakuzoya achimupedzisa vanhu vanogona vanga vatoripo but chanda kutoona pamusikana uyo aakutotya kuona akaona kusikana ine zvandichatombomuona kana kwaari bcause aingoti wandakazongonzwa dhoo kuti vanhu vavatotanga kutorovera mabara ini ndanga ndatoshudwawo ndakatomboita sei ndafa ndikashingirira kumuka ndobva ndakazoudza vanhu kuti munhu aota se apfurwa akutongoti achingonzvenga zvokuti anogona inga akaziva chokwadi saka manje kukaziva chokwadi sometimes kukusaiduka anogona kuuya chikudzima futi achikuurayira chokwadi ichocho saka aipabhangu handisuda kuti ndinange munhu ndoda kungoziva chokwadi ndozvandiri kuda nekuti iye kuona anogona akaona asi haakwanisi kunditaurira chokwadi ndizvozvo mataura mukati makambofamba maifamba munzvimbo dzakaita sei
taenda kana kumachechi kana kumasowe kana kun'anga kwese kunongoita paunenge wangofunga kuti regedza ndibve ndakadai but unotongoona kuti mari yacho inenge ichingopera pasina kana change pasina kana chinhu chamamboona because ratove gore akatosa gore musa 22 bamunini vakashaikawo musa 28 tombotanga kumachechi kwamaienda tsanangudzo dzavaikupai maererano nekufa kwabig man vaiti chii? Tsanangudzo yaingoandipa yangoanditanzweni pane mwani munhu akamupa vacho munhu wemusha kuno kuti pamwe 2 ndevekuchi ndevekoko saka havana kubva vambonyatsondipa chaizvo kuti ndizoti ndevapi kokuchana ndozvaingotaura kuti mhepo yake haina kudzika ende asati yazorora saka munogona kuexperiensa kumwe rufu ndizvo zvakatoitika izvozvo saka ndazvanda kutoona kuti zvinhu zvacho zvakutoramba zvitoitika kuti vachikuudza nekunyatso kubatsira kuti zvinhu zvacho zvipere hapana apo mari yacho inenge ichingopera uye akasiyawo futi mwana anoda kuenda kuchikoro ko inini sekuziva kwandinoita munhu akauraya munhu handiti ngozi inonzi inomukira kumunhu aita sei auraya muchienda muchifamba kwamaifamba handiti havana here tsanangudzo yavakakwanisa kukupai kuti nei mhepo yacho iri kunzi haina kuzorora iri kuramba ichidzoka mumuri menyu? Vanenge vachida kuti anzi imi mufambe muzvitsvage matauriro akati akazifambai muzvitsvage aiwa asi vanhu vachitindafamba kwanendafamba kwacho votokuitira zvavanotokuitira asi hapana chimbobuda kuzvange vachichanzi fambai mugadzirise kuti munhu adzokere kunenge kune vanhu vakamuraya kozi vanhu vanoziva vanogona kuenda kunokutsipika munhu usati unenge usingazivi kuti munhu achifambisa sei kozi kunofambwa kwakawanda ende eshi zvava zvekutonetsa saka mataura mukati zvonizvo vanenge vachida mari isofa kwamakaenda mari yaidiwa yanga iri mari yakawanda sei? zvekuma 300 200 yeah. Ko patrend yandiri kuona muchitsanangura mataura mukati mukomana akaurayiwa akashaya MunaAugust then azoshaya gore rinori ashaya futi MunaAugust exactly gore nesome days handiti ko trend iyoyi havana here tsanangudzo yavari kupa kuti ndo zviri kukonzeresa? For now pane mukomana wedu angasati hedu tambozvinyatsozvitsvaga because asati ambofamba for now asati afamba takangofamba pane izvozvo apa asati afamba because pachingo nemadays ka because anenge akutosvitsa 2 weeks manje baba asati afamba zvinhu zvekuti tanga tichitofunga nezvazvo kuti tiita sei semhuri but asati afamba zvinhu. Saka kune vanhu vanogona kuti isusu tine maanglikeni tinokwanisa kukubatsirai but vanhu vane zvitenderano zvakasiyana siyana emimi kwamunoda kuzonobatsirwa inzvimbo inenge yakamira sei? Inini kwese as long as zvichindibatsira ndichibva ndaziva chokwadi handina chandosarudza kana kun'anga ndoenda kana kuchechi ndoenda because ndakuda kuziva chokwadi. Ndakatarisa ndoda kudzokera kumashure I know kuti zvinhu zvinorwadza but mataura mukati big man akatoita zvekupfuudzwa nevanhu uyu azoshaya mati akaita sort of kurwara imimi semhuri chazonyatsokupushai kuti no regai tiita sei timbofamba chii nekuti tikatarisa ndufu dzavo dzakati siyani uyu akaurayiwa then uyu aita senge anorwara chii chanyatsoitika zvazokupushai kuti no ngatimbofamba izvi hazvisisiri zvega? Chimwe chacho chanyatsota kuti tipushike tisumuke kakudai ndepekuti pane hanzvadzi yangu yandanga taura iye kuti akadonha ari kumupedza namo zvakangoita uyu havatongoti zii zotoona kwati mufungwa kuti munhu afa achibva hameno nanzi vakamitowa vakamukwisawo sauti vakaita sei ikoko ndobva akati pengeni vawazongomunza kumba vamunza kumba ndobva dzakuita inge dzata sei dzakurasa achingotaura zvisina basa achida kutopwanya mahwindo kumba ndozvimwe zvezvo aizoti izvika izvi zvinenge zvisiri zvega uzi hazvisati zvamboitika mhuri medu ende chimwe chinhu futi kumhuri kwedu ka tese hapana akarorwa vakomana vacho anga akatorora ndiye ashaika saka ndozvimwe zvacho unondoona kuti mamwe ndo mamwe madambudziko anenge akangosangana mumhuri. Ko uyu wamukutaura kuti akadonha aitengesa kumupedza namo makamboedzere kuda kuzvitsvaga kuda kuongorora kuti chii chazoita kuti munhu abuda mumba ari fit ongosvika onzi adonha haachatogona kufamba yakutokwizwa sauti
because ukaona vanhu vakutora matanho ivavo it means situation yange isisiri right. Makamboedzera kuzvitsvaga apa patakazvipapa iye semataurira zvakaita kusvito vaingoti doro ani munhu anomwa doro wangoti anzi doro ranga rawandisa muviri ndozvatakangoza kusvito because ndini hangu ndaandisipo time yacho ndandiri kusauka izvi ndezvinhu zvekuti ndakangu ndaitongotumirwa mavhidhios nezvaaita nekungoudzwa ari kusvito ari kudai ndozvacho. Asi panewe kuSouth Africa zvese ndinoitogona kuti explaina everything. Saka akadonha kumupedza namo uyu iko zvinezvi condition yake ikamira sei? Ari right hake but ari kuti adambudziko manje remakumbo anonge achingoendiwa hake kumachechi achingononamatirwawo makumbo ake rimwe gumbo wani rakazvimba. Saka kumachechi uku havana here kana kundiso yavari kumugadzirirawo kana kuti ari kungoendawo akangonobatsirwawo nhasi apa mangwana ungobva ungoendawo apa? Baba nongotanzi the spirit of death mufamily yenu ndozvavanongotaura but vasingataure kuti chanyatsoikonzeresa zvatangira pakati zvinhu zviri kutumirwa kubva kumusha kwenyu zvakuti zvitsvaga. Saka inini wacho ndakatoenda naye kuchechi kwavo kwaanoenda nesu vakangoti namatira wakati spirit of death iri kutenderera mumwoyo menyu munofanira kutongoshinga kunamata. Mataura mukati this spirit of death yamuri kutsanangura iri kutumirwa kubva kumushando kwamati kuMalawi handiti hamuna here vamwe vehukama kana nabamnini kana chiva munokwanisa kuaprocha mosvika munoti ana baba muchiona tauya isusu tine dambudziko rakamira soso ko zvinezvi tiri kungotsakatika zvisinganzwisisike uye kana varipo vamakambotaura navo kudaro vakati chii? Munhu atosara ndiye vamwe baba munini vangu but problem vakaita problem yedementia havachakwanisa kurimemba havakwanisi kurimemba ndo vamunhu aitokwanisa kutozitiudza zvese but havatombozivi vatori confused. Koita isusu vedu vakashayika kuti mwana bamunini vedu vako vese vakashayika vatosara kuMalawi ndimai guru vangu mukoma wamai yangu waanasara asi havana zvavanombonyatsobona kuexplaina. Vakatombovafondera ipo pairwara mukomana ndozviitika kusaidi kwana baba vangu munhu vandototi ndo ari close kwatiri mwana watete mwana wehanzvadzi yangu vamwe vese hatinambonyatsobvira tambonyatsobatanidzwa navo asi kuwanda takawanda vekusaidi kwana Gobede but hatitombonyatsozivana isusu tiri kuno kuZimbabwe I think tingori one chete Gobede iri kuZimbabwe kuno vazhinji vari kumusha kuMalawi vamwe vari kuZambia. Matsanangura mukati zvonizvo kuna maiguru vari kuMalawi ko makamboedza here kuita reach out kwavari kuti amai isusu onai dambudziko ratiri kusangana naro ivo semunhu mukuru vokubatsirai ndinovimba kuti vanotoziva kuti mhuri yekwagobedi iyi yakabva nechepapi chepo vokubatsirai kutresa dzimwe hama dzana baba kunenge kurunzi kuri kubva matambudziko aya mumboenda munotaura navo munotsanangura matambudziko amuri kusangana nawo kuti zvichida pamwe vangagona kuzvigadzirisa? Ndanditoriko last year muna June kumusha zvekutoti mukomana kushayika kwakatoita kwako akazoshayika zvake tatobva kuMalawi maona apa handina kukwanisa kudzokera nenyaya yekuti mari dzematransport kuenda futi kuMalawi asi before mukomana asati ashayika ndanditoriko kumusha tangoenda kungonovaona ende ivo vacho vanotongo munhu wekuti vakura sometimes vanenge vachiti kwada kunyanya kubvunza vane problem yechi yemwoyo vanodzimira kuti BP yangu yakwira chichi but kumusha inini hangu kumusha kwedu kundiro kuziya asi dzimwe hama dzachiti vakuru vacho kutaura chokwadi vapera kufa kwatongosara mazera edu isusu vasikanyatsoziva chaizvo kuti the root of vamwani vese otherwise vachikuru vacho vapera kufa. Vamwe vacho vanokutaura kuti hama dzedu dzose ana Gobede hatina tombovhera tambonyatsointroducwa kwavari kutongovaona pamafacebook kuti ingati tune hama dzakatowanda but hatina kumbonyatsosangana kunzi ava ndonhingi ava ndinhingi because sematauriro aita baba vangu vaiti ivo ndo vanga vari second from last mufamily yavo family of 14 saka muona kuti vanga vari vadiki vamwe vacho vanga vari vakoma vanga vari vakuru vamwe vakashayika kudhara vawasiyawo vana vavo vamwe vachishayika vasiyira vazukuru ndoti vamwe ini ndigona ndakatoenzana vamwe nemuzukuru wemukoma kana wababa wangu baba vangu vangu vari lasi saka vamwe vacho ndonisa havatombonyatsoziva because zvinoitsa culture yekuMalawi ana mai kana ukaroora mana vanonogara vanenge vari kusaidi kwana mai saka kuti tinyatsozivana zvakanyatsoita zvakanyatsoda izvo
zvinonetsa nekuzogara kwatakaita kuZimbabwe kunoko saka hatinyasoziyana asi pamwe dai tainyasogara kumusha Malawi ndaigona kuti aidiwa. Aiwa, chandanga ndiri kunyanyobvunzira ndechekuti izvo iko zvinezvi toti paita dambudziko handiti ndinoona kunge zvanga zvakakosha kuti muwane vamwe veukama vanokubatsiraiwo mukufamba umu nekuti pamwe dambudziko iri zvichida muri kungofunga kuti pamwe ndimi muri kusangana naro chete zvichida pamwe patori neimwe futi mhuri iri kusangana nesame dambudziko saka pamwe mukasangana munogona kuonerana pamwe chete dambudziko tikawana solution kuproblem iri kuitika iyi. Pamwe vamwe vanenge vasingade zvekufamba because zvinonetsa kuti uti munhu ngatidai because munenge muchitoona kuti isusu zvida zvinaumira mufamily vamwe vanenge vachiita masecret avo vamwe vanenge vachifamba zvatisingazivi munhu azokudza kuti ndikufamba saka kutoona kutosumuka unenge watoona kuti zvatonyanya vamwe havadi kuudza vanhu vanenge vachitofamba nosaidi kwavo vasingakudza kuti vari kufamba ndizvozvo. Saka da kuuya kuti mutsanangure kumhuri yeZimbabwe kuti rubatsiro rwamuri kuda rwakamira sei padambudziko iri. Rubatsiro rwandiri kuda rwekuti ndibatsirwe kuti tizive kuti chii chiri kuitika mumhuri medu kana pane akabata kana pane ndirini kana ari handizvo zvandangoziva kuti chii chiri kuitika because pamwe pacho munhu anogona kubata asingazivi kana kuti panogona kunge pane munhu anenge achizvikonzeresa kana kuti kufa kwekuda kwaMwari but kwaona uyu wekuurayiwa ndo wandinonyanya kuziva kuti chii chakaitika paari. Aiwa, ndinovimba mhuri yeZimbabwe muri kunzwa zviri kutaurwa naSisi Agnes Gobedi. Pari zvino toda kutora mukana unoyu timbonzwawo futi mumwe wemumhuri umu yekwaGobedi kuti chii chiri kuitika mumhuri umu uye ndeapi matanho avambenge vatora uye nerubatsiro futi rwavari kutsvaga kuti rubatsiro rwakaita sei kuti mhuri iyi iwanikwe ichisolva dambudziko ravari kusangana naro rekuti vanhu vari kungotsakatika zvisinganzwisisike. Ndinokuchingamidzai zvakare pachirongwa chezuva ranhasi. Zita rangu ndoitwa Fengwesere. Tine mhuri yekwaGobedi muzuva ranhasi iri kutsanangura matambudziko avari kusangana nawo semhuri. Tambonzwa anga achitaura kumashure akataura kuti mumhuri medu tiri kungotsakatika zvisinganzwisisike uye chiri kunetsa ndechekuti tiri kutsakatika pamazuva akada kungoenderana. Mumwe akafa gore rino mumwe anofa gore rinouya asi pamazuva mamwe chete MunaAugust. Saka pari zvino ndina Linus Gobedi wandiruchapawo futi mukana wekuti atitsanangurire kuti zvii zviri kumboitika mumhuri. Makasimba here yema? Tiri kumakadewa. Aiwa, ndiri nani. Mama ndaikumbirawo mungotitsanangurira kuti matambudziko aya achiuya mamaifamba vaikupaiwo tsanangudzo dzekuti chii? Matakafamba muchinja yaingotsanangura kuti imhepo iri kusumudzwa imhepo iri kusimuka saka zvinoda kugadziriswa saka takambotrayawo vamwe kwatakaitombotiitirwa zvinhu zvake zvigadziriswa but hapana chakaita kunyanya pane mukomana uyu akaita zvokuurayiwa pane vakambotibatsirawo vakaita zvavakaita but still hapana zvazvakabatsira kuchizoti kufa kwakaita uyu mukomana uyu ane madreams aakaipiwa kuti madreams ayaipiwa angasikaudze chii angasikade kuti audze kana ani mukadzi wacho aigona kuudza mukadzi wacho tisataurire munhu hazvina basa ochecha achisangana nevanhu vachimuudza kuti chii ndiri kuona darkness kumberi kwako kune rima kumberi kwako kana uri munhu obatsirwa pane paakatanza akambotota uyu wekufa uyu mupomu mwana wacho achifamba ari kumberi kwake handiti iye achiteera kumashure saka achiti nhai po chimbondiudza kuti chii chakamboita kuti uurayiwe vanhu chii chakamboita kuti vakuurayi hanzi achingofamba iye achiteera po ari kumberi iye achiteera kumashure saka pakabva pazoita something like hamino chakanzi chakangowira pakati pavo chikabva chaputika bva chaita mvura then achibva apepuka anzi achibati blood of Jesus achipepuka kudaro mukadzi wacho ndipakati ko chii baba tata sikanzi hope dzananchirota vanhu vaya ari kumberi kwangu achifamba saka ndachimubvunza kuti ko chii chakamboita kuti vanhu vakuurayiwe chakaurayiwa
ndikati aipapo ndikati ko makadii makatitaurirawo takamboitawo action vana zvavakataura then achibva azoitayo vakunokufuta achitengesa cobra dzavo dzaaibika aita cobra yekubika yeliquid imwe inongozorwa isikashaini vachibika cobra dzavo vachinotengesa once kuipota vasaka nevamwe amai vakati ndiri kukumbirawo kutaura nemi vakataura neye hanzvadzi yangu wacho kushaisa zvikanzi ndiri kuona rima kumberi kwako ndiri kuona gomba deumwe munhu waita sei wabatsira saka munhu uyu aingoita zvemajokes ungekanzi anopenga ava achitoseka achitoti vanorwara uda kutidyira mari tati achitongoenda asikatomukumbira kuti abatsirwe pazvakazosvika ipapapo tikazofamba ari muchipatara imomo tichipiwawo zvataipiwa nzene munoita sei munodaiwo munomufembesa kana pane buta rainzi momufembesa mukasvika mudai kaitawo svikaita December munogona kusvika ariyo kuti waitoti pamwe achitongo je zvekuti akuburitsa mweya zvinoita kuti munhu anenge akuburitsa mweya kuchenga kuti pasafeni kamufembesa kuti aibva yetsura zvezvo otobepura otovhura maziso kuti kochiroti tototanga kutotaura mangwana munosvika zvakachinja akucha kuti mhepo dzacho kana uda kuti mumwe kuti endai nefoni yenyu then kana masvika mondifonera ndomunamatira akabata foni musa wacho atakasvika nefoni takasvika hari serious asikatoba achinge zvezvo kutoburitsa mweya kuti asi kubata maoko ake achitongodai saka ndakangoita simba vanangomubatisa foni yebva ataka kunamata munhu akabata foni akaita zvezvo kukosora zvezvo kudzosa mweya zvezvo kuchibva kwangonzi nemanesi anga aripo chimbosudukei timise paoxygen uyo akachinamata asati atapedza kunamata tatisuduke akatongosuduruka asati apedza kunamata andira kumisa takuendesa padhuze ndefane oxygen oxygen zvezvo kuti kochii chirikundonyanitika osati mweya wetsvina iripo anyini what I just need these prayers ndinamatire tsvakai pasano ndinamatire ndodeliver what I just need is deliverance ndiringodiwa pandiri mweya wetsvina toti zvinhu zvacho toti toda kubatsirwa chaiko kana mari kana yekuti titange kuti tinotsvaga mari acho vari kuchaja hatina tikabuda mari achirapo ari kuchipatara ide kuronzeni munhu achakazobuda kabva azofa futi kutsvaga mari yekuti tivige munhu zvacho zvakatooma saka muchizonzwa kuti ane hope dzaairota makamboedza here kubvunza mukadzi wachona matanzani maitata kuti akanga yava nenguva yakareba sei achisangana nehope dzemhando iyoyo vaitoti hanzi vaiti musataure aisangana nedzakasiyana siyana kuti hazvina basa ihope musataure sezvokuti kana even musi wazorwara ari kumba akati hanzi akangoti apedza akaswera achiita basa the whole day kuchitsvata kwekuti uzoti munhu chichazoitika ini ndindakatotemwa nemusoro time yacho masika ndati ndanzwa nemusoro wokunditema singaiti zvati hambozwa musoro sisi vatondivigira mapilisi nemvura zvikanzi imwe matablets ndava nanwa matablets aye akagara ndichiputa futi bute ini ndoputa bute saka ndaiputa bute ndakagara ndiri panze pacho achiita zvake basa rake raaita akadiridza mwiriwo ndofunga kagadheni kakanobva apo akadirwa mabhakisi anenge ndofunga ndosvika 20 achidira konaiva vatata zvamakutodira kuda kutodira dhiramu rese zvikanzi mwiri wakana uiswa unoda mvura yakawanda achidira manheru acho akati ndasida kurumidza kurara ndakaneta wakuverenga mapolisha vanga yakuzoshandisa mangwana anzi akungokwira pamubhedha achibva ngoti ndarohwa nemusoro naitata ndarohwa nemusoro ande musoro wangu wapisa ndinodira mvura paubuda vese panze kusingi kunodivhurira musoro zvanzi saudze vari vanhu mumba siya zvakadai handi vaindanzwa kaita kaviri kechitiri ndofunga ndotaime yakabva azonyatsochisaidi ranga rastoka yasagona musungu akurema manje zoti akutadza kumusimudza ndopakauya zotodza yemone zvekuita zvita vakatata ndikuti kochii zvanzi wangoti musoro takatongosvika munhu akangoti asi pasi helpless vasingatombokwanisi kana kuita sei vadedza vamwe sekuri kati yemutuniro hanzvadzi yangu zvaitanzwudza vachibva wangosvika kubva vapisa kanonzi kaessence kastika vakumufungaidza neutsi hwachoyo kwakurutsa akarutsa mabhaketi 5 kabhaketi ka5 lita kakazara achirutsa chete ndopakati achibva ti ndaright chindisiyai ndirari wakurara nedumbu kati kana zvavakatoti kana zvatanga munondidaidza vakati alright zvabva zvazotanga futi kumanheru
imwe hanzvadzi yangu ikati aiwa ngatiitei sechipatara ane bp ngatimuendesei kusvika musadedze sekuru ngatimuendesei kuchipatara kuti muchisazoitisana nharo futi angoti ai kungoita zvarutsara kwakutakura munhu unoendeswa kuchipatara but munhu kutaura chokwadi kubva pamba afunga anga atofa bcause maremero anga kuita weight yaanga anayo so takatadza kumusimudza paanga akarara kuti musimudze kuita munhu okuisa pagumbezi bata kona kusimudza but tikundikana kusimudza kwacho chivanhu checho chakatozara kuda rubatsiro rwakasimba. Pane vamataura vaive vamati zvonizvo vakamunamatira panguva yaanga ari muchipatara paakazokosora zvekudzora mweya zvezve. Makambovabvunza here kuti dambudziko iri chii chiri kunyatsoitika since ivo vanga vaine ziso remweya kuti no? Ndakazoti ndakuda kuchivafonera foni dzavo that's not reachable. That's not reachable. Ufunga ndakateta tudze ndichifona foni dzachikana not reachable. Ko kumbovatsvaga? Tanogara kuchi handingakwanisa zvangu kuvatsvaga nguva iyo. Zvakaoma. Saka toda kudzoka pahope muchifamba since manga makuziva kuti ane hope dzaaisangana nadzo but anga asingade kuudza vamwe. Koma munofamba umo makamboedzere kudzibvunzira kuti ko hope idzi dzaaisangana nadzo nekuti pamwe kuti zvonizvo ngatisaudze vanhu pamwe dzine chekuita nemunhu wese asi munhu aiva nekuti ndichimuona munhu anga ine rudo aityira kana hanzvadzi dzake kuti no ndikavaudza vanopanika. Makamboedzere kuda kudzibvunzira kuti hope idzi dzairevei maererano nemhuri? Asi ndamboedza kudzibvunza. Saka touya pazuva ranhasi ndanzwa kuti muri kutsvaga rubatsiro. Ndofunga sisi Agnes vataura vakati inini ndakungoda rubatsiro chero kwarabva kungava kuchivanhu kungava kumakereke imimi ndofuti position yamakamira here semuri? Ndizvozvo chero zvabva. Saka vanoda kukubatai kuti vakuasistei vanokubatai papi? Munowanika kupi kana mune mafoni? Ndinawo mafoni 0771 7800 0771 7800 71. Ndichakumbira kuti mudzidzokorodze futi muchiita semunodedzera. 0771 7800 71. Alright, maita basa sisi Linus Gobedi. Muri yeZimbabwe ndofunga dambudziko riri kusangana nemhuri yekwagobedi tese tarinzwa mumuri mavo vari kusangana nedambudziko rekuti vari kutsakatika zvisinganzwisisike uye chiri kunyanyorwadza ndechekuti vari kushayika pamazuva mamwe chete kazhinji MunaAugust. Vari kutsvaga rubatsiro kune vese vanokwanisa kuvabatsira, vangava vemakereke, vangava vanoita zvechivanhu. Muri iyi yakuti taakungoda munhu anokwanisa kutibatsira kuti dambudziko iri ripfuure mumhuri vawanikewo vachiwana raramo yavo yakanaka. Ndofunga namba dzavo ndidzo dzavadeedzera asi tichaita futi kuti dzinge dzichibuda pazasi pescreen. Zita rangu ndinoitwa Frengwesere, ndakamirira Sly Media, ndinoti sarai zvakanaka.